Zadichere mabuja kumativi mana onyika. Hedzinoyi nhau dzozuva rogumi notatu mwedzi uno waNyamavhuvhu. Kwaye wagare kwamutoko wari kuramba wachikunidzira mwoto wokutoti wareke kubisiwa newaChina munzvimbo dzawagere. Ipapa kwainobepa nhau reZimbabwe Independent. Wanhu wakwamutoko wari kuramba wachiti wari kudaba zvokubisiwa, saka wari kutoti wakamirira kutoti nyangwe kupfa hawo pane kubisiwa. Ticharamba takaringa kuti zvichaperera kupi, asi wakuru wehurumende dai waida hawo kutetekera, aiwa wanhu wakwamutoko wareketa zvavari kuda pamaererano novhu rawo. Pokare paribe kunyepiwa kuti wari kuisiwepi kana kuti zviri kutekaira sei. Ticharamba takaringa kunowira tsvimbo nodohwe. Mapurisa apindura tsamba yakanyorwa nomakereke nozuro, wakati iwo wachange wari kusunga wese waridzo makereke newakuru wemakereke wanenge waribe kutetekera zvakareketiwa nehurumendezvo. Heno kuti zvichapera papi kana kuti zvichaperera sei, ticharamba takaringa. Heno kuti zvinokoneka chere zvavari kureketazvo, nekuti mapurisa ayo mangani anogona kuzosunga vanhu vesewa. Ticharamba takaringa idi. Bato reMDC Alliance nozuro ragotumira nhume kuenda koringana akainde chirema wachiita kuti wamupe mashoko simbiso. Kwaye mambwi yawo agoreketiwa naGladys Hlachwayo uyo wagotuma wachamisa. Tinoimba kuti ipapa wakanoreketa masoko masvinu pabodzipo nokutorawo zvawanenge waona ikweyo zvisvinu. Anozviti muprofita Chiwenga kwaye agoti iye wanhu kwaPashoni Java wakatenga wanhu wanoona mavhidhiyo awo. Heno kuti ichokwadi chere iye Pashoni Javawo abva andoti aiwaba kana ano nharo ngauye paredhiyo tiite zvokuita kutatsurana kwopfungwa. Heno mabiya angu kuti zvichaperera papi, asi tinondoramba takandoringa hedu. Hopo reching'ono ari kuhwadziwa fani ipapa nokuti arambidziwa kuenda kuSouth Africa nehurumende. Pasipoti yache iriko kumahofisi ehurumende, kwaye waramba kumupa nokuda kwokuti achinonyaya isati yapera kutongiwa. Heno mabiya angu kuti zvinhu zvinombotekaira sei izvozvi, asi iye ari kuhwadziwa nokuti anga akanzi ndiye agoite mureketi mukuru kune mumwe musangano wewanhu wanotapa nhau muno muSouth Africa. Akapfa musondo rapfuura Jane Ngwenya kwaye aikiwa nyasi nawamunangagwa nawaChiwenga kumzinda wemalinda wemagamba weHeroes Eka nyasi muHarare. Iwo waChiwenga watanda kuburika nyasi kureketa kuti wakabenuka makunokuno yano chaiwo. Tiri pedu kunyepiwa kuti wakabenuka rini munyika, asi tatandawo kuwaona nyasi idi zvakatooma. WaChiwengawo wagoti iwo wakaisa mutemo wari kuti dare reparamende ridze kuona kuti unogoneka chere wokuti muferefeti mukuru wenyika areke kugopiwa masimba okuferefeta nokuongorora zvinhu zvinoitika pakutengiwa kwezvinhu. Izvi zviri kuteera kunyadzisiwa kwagoitika hurumende nokuda kwemabasa ayagoita mukutenga nokutengesiwa kwezvinhu zvawaitekaidza zvisirizvo zvavanofanira kunge vachiita. Heno kuti zvichakoneka chere kana kuti zvichadini, asi sekuziva kwedu izvi zvinenge zvaakutomunetsa iye muferefeti mukuru wehurumende iyo. Mukuru wemapurisa anoringa anozvi motika dzinenge dzabiwa nokubiwa nokuwanikwa pokare kwaye apinda mushishi kureketa kuno. Crispin Mutsengi kwaye agotora motika yenge iri kufanira kuita yombo hwemotika dzakabiwa dzaisenzesiwa mukuba, akagoidhiraivha zvisiri pamutemo akabva abondera nayo pokare. Idi mabiya angu dzinonzi nhamo dzinoita kuputirana kusvika pakudari zvakatooma mabiya angu. Ticharamba takaringa kuti vachamuita sei wakuru wemapurisawo. Watambi wenhabvu wechirume munyika medu umu wari kuramba wandori pamusoro ponhamba yechizana nogumi nombiri. Zviri kutohwadza kuti pasi rese takatokundiwawo nonyika dzakaita sana India chaidzo kunoita zviri nani pakutamba bhora. Idi dai wagoita tusvinu warumewa. Toringa dziri kuitika pasi rese. KuZambia idi kwaita chisvinu, wazhinji wari kundoreketa kuti aiwa Hakainde Chirema ahwina
kwai Edgar Lungu agwa nayo nozita rache rinonzi Chagwari. Ipapa Nevas Mumba neumwewo watoti aiwa tabweka isu tichazvidaba zvokuita mabotso kana kuramba tichindokwikwidza zvaramba tajiwa. Idi wazhinji wari kutoita zvisvinu ipapa wanotekedza sarudzodzo wagoti wari kufanira kuzopa zvakazara mumashure momaawa anokwana 42. Ipapa zvatofadza wazhinji kuti kumba kwaakaenda ichirema kwatoisiwa mapurisa nyika kuti vanomuchengetedza ikweyo. Zvine chirevo idi daiwo dzimwe nyika dzakaita seedu dzikagofundawo zviri kuitika. Iye Edgar Lungu nyasi kuseni anga aendesa mamwe masoja akawanditsa kune dzimwe nzvimbo munyika apawo nozuro agoreketa kuti sarudzo dzanga dziri beye kuita zvisvinu. Heno kuti mabi angu zvakambotekaira sei, ticharamba tichiringa kuti zvinoperera kupi, asi tiri kunoramba tichindoti #Zambia decides zvavari kuita zvisvinu. Masoja ari kuRwanda ari kuMozambiki agoti iwo aita zvisvinu zvokuhwisana nowapandukiwo arimo muMozambiki mu. Heno kuti ichokwadi chere kana kuti manyepo, asi wari kuburika mapikicha akawanditsa padandemutande wari kufara hawo uye wakadekara kuratidza kuti vanhu vanenge vari kutuziva zvavari kuita. Heno mabi angu kuti zviwe kwedu wari kumboiteiwo wari ikweyo. Hurumende yemuSouth Africa kwai yati yakunetseka nokuti wazhinji wari kuramba wachireka ugotora kamushonga kodziwa mupengo. Heno kuti zvichaperera papi, ticharamba takaringa kuti zvinoitepi. Peno wachaitawo zviri kuitiwa kwedu no zvekundoti munhu wese anenge ari pekubayiwa zvinhu zvaanofanira kuti awane. Heno mabi angu ticharamba takaringa kuti zvinenge zviri kutekaira sei. Bazi ronyika dzopasi rese rinoringa nezveutano roWHO ragoti iro nyika dzakabudirira dzimbomire kuita inonzi pachirungu booster shot yochirwere chodziwa mupengo, kuitira kuti nyika dzese dzimwe dzitange dzamboboya kamushonga kari nani kuti vanhu vazhinji watange waita kubayiwa. Heno ticharamba takaringa kana zvikatetekewa izvi. Wazhinji wafara svondo rino kuti mutambo nhabvu yokuEngland nodzimwe nyika kusanganisirawo neSouth Africa zvatanda kubenhuka ipiyo kupera svondo kuno. Idi wazhinji wachatotsvomwa nokuti vamwe vanenge vari be kubatika, vamwe vanenge wachiribe mvumo wekuonawo zvimwe paterevhizheni. Idi zvakatooma. Kwai mukahatikidzwa kanyasi wanomhanya mumhanyo wakarepa womarathoni wokuLondon, kwai ipapa waribe kuisa vamwe vanhu wasvinu wokuAfrica wavanoziva kuti vanohwina mutambo uyu. Heno kuti zvaitirwei, ticharamba takaringa tigokunyepai kana zvaburika. Tiri ipapo panyasi tabweka. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.